ndakundora manje imfanya ndiforce but bomurera kura manje saka inini mind bangu ndine mind ya Ronaldo ndini Ronaldo mu mind mako so panoda ka little balance inzwaika vanhu munhu ari very very intelligent munhu anoshandisa inonzi perception handidi kushandisa mavara ari complicated ekuti vanhu vanozofunga kuti vari mupsychology lesson that's why ndiona zvinhu zvandotaura zvese ndoda kungosimplify because vanhu vazhinji vanovhundutsirwa nepsychology nesociology vanhu vepsychology nesociology especially vesociology vana Bodo mamwe maauthor anonyora zvimwe zvinhu vachisa mazivara anongotyisa wato kuda vaida kunzwa dzakadzidza. If you read the sociology book panapa unoita senge you go home feeling amana ndakudzidza umana. And ine shamwari yangu andori musociologist anonyora maarticles awopo hadi kunyora nechirungu angodondidzisa kuti maarticles angu andakanyora inini ndanda kuita because it's easy kushandisa mabig words uchingoshandisa synonym ukangodai ukaklika vanostada ungoenda paMicrosoft Word ukangoklika synonym ukati right click word rako unogona kuwana masynonym. That's how you can improve your vocabulary, but zvimwe zvacho zvinolose context. So vanhu vesociology vanonyora mazivara saka handidi kuita my life ndichitaura mazivara esociology nepsychology. Zvimwe zvacho unopedzisira kuita sengorikuita show off. I think that's why vamwe vanhu vachinzwisisa malive angu even though mamwe acho angava academic senge nezuro yenarcissism inotoda munhu anonzwisisa zvazvo, but matauriro ndeichiita mingonzwa kuti zvinhu munongonzwisisa so okay, yeah, simple senge tiri kuita ngano. That way people learn better pana kuti tishandise mabig words. Saka ndikatanga kuti perception, you need to perception zvinoreve what no, but munhu ngaave nekaskero kake kaanogeja nako. Usati warivhesa motikari yako tanga wambotarisa kuti inokwana here, kana iyo motikari ichikwana mamira anokwana here, because mamira ari kunze kare. Motikari yako inogona kukwana nditi kurivhesa but mira isingakwana, painonopinda kudai inouraya mira. Motikari yako inogona kuenda nepasi pebridge inokwana kupinda but inogona kusakwana height. Ona bhazi kanga ni vanhu vanodhava mubhazi zviona chidzi denga rese richibva because haana kucheka kuti paroda kupinza napo bhazi rake panoenda. Zvandiri kutaura zviyacho ndoda kuzama kuita talk zvisina kudzidza mukati, but zvine maexample ekuti you can look back. Right. Upenyu hwako ukazvitarisa, tarisa kuti reality iri kupi. Always check kuti reality iri kupi. So never ever try to cross a river uchi test up the depth of the river negumbo rako. Saka kana iwe uchiyambuka rwizi kudhara taitanga tadai cho nekadanda, vanhu vaitora danda vodai vobaya mberi kuva kuti pakadzika zvakadii, vobaya mberi kuva kuti pakadzika zvakadii, votsika gumbo vobaya mberi. Ndo zvinoita munhu anoda kuyambuka rwizi asinganyori. Nyangwe usingagoni kusvima ukagona kudero, but ukaita munyama danda rikati gawa kanotsika rikanobaya ukafunga kuti hapanyudzi kari kadanda kari kakomoka kadai kuseri kuchinyudza waitofa. Ndo zvatofanira kuita mureal life izvozvo. Every time paunorarama uchifamba paunointeracta nevanhu, cheka kuti uri kure zvakadii nereality. Even budget yako panenge uchitenga zvinhu, so cheka kuti uri kure zvakadii nereality. Yes, uri kuda kudya Nando's, uri kure zvakadii nelifestyle yeNando's kuti mari yako isashota. Because wakanga zengi iwo wakuita zvinhu zvisina reality check, paunozodiscover kuti ndanchiyambuka hangu apa hapasi kunyudza, but voona mvura yawanda uko kwandabva hakuchadzokereki. Kanga nzizi hombe dzakaita sana Limpopo dzadzi hadzisi dzokuyambuka this way. Kune tukova ndototayambuka sezvizvi. Vana Limpopo nana Zambezi nzizi dzokuti kunogona kunaya kumusoro kune imwe nyika ikwenyu zvichava nekusinganayo.
makarivera ngoni kwisi basa kuzvakuri kupisa kuno. Yes, pamwe kwakanaya kuEgypt uko Nile ameno kana ichibva kuEgypt ameno kwainobva. Samvura ikanaya kuEgypt kwainouya ikasadza kuno. Zvandinosamata ndozvekuti iwewo mulifestyle mako, mulife muupenyu hwako, gara uchingocheka reality yakuti okay, ndiri kuda kudai, but ndiri how far am I from reality? Mukoma ava vari kuti ivo vari kugara America, vari attracted kuvasikana vakanaka vekuAmerica. Hamusi mega mukoma, vakawanda vanhu vari attracted kuvasikana vakanaka, even vasiri vekuAmerica. Vese vamuri kuona mukoma hamusi mega izvozvo. Don't feel guilt about it. Don't feel guilt about it. Okay. Saka china iliyo chisingadiwi kuseva sadza nemvuri wehuku. Wakutaura china iliyo tuzamati. Munhu wokubikisa sadza nditi usava wacho uripi, don't worry. Wobika sadza wopakura wogeza maoko wakamirira sadza ndichatina huku ichidarika napa painenge yadarika useve mvuri. It's a chicken. You will enjoy it. It's a chicken. Believe. Munakati kuchechi toitwa zvinhu zvakadero kumachurches. Believe you receive. Iwe unyazozati haunaisa effort iwe. Jesu unomboti kune vanhu vanodzvara, chaunodzvara ndo chaunokohwa. Asi kuchechi kokokoko munhu anongodzvara asina chakohwa kuchechi kwenyu, handidi kutaura mozo ndiri anti chichi. Pastor ndo ega anodzvara asina kukohwa. And even kukohwa kwacho anokohwa futi vanokuparidzira shoko kuti udzvare uvape mari. Vamwe vese munopinda muchechi memuya hapana munhu anodzvara chasina kukohwa. Miracle man ichibhebi. Also a CD, so you can receive miracle man iwe. Kovadi ungo yambuka wakanotora miracle man worega CD yako. Ukavatsa kuti pane pakatonyorwa kuti zvimwe zvinhu zvacho zvinodobvumidzwa naMwari as well. Kuti tiri kubigwa kuchechi kwedu. Yes. Kuchechi kunoda nemamwe mavhesi anoti the wealth of the wicked. Mirandikuudza. Handikuudza. Vamwe vanhu munofunga kuti vari kudlirai mari vachanda gena, havaendi kugena. Because even ndimusingazive reality. Ndosaka ndakati inini before wavhotera maworms kana kuti shiri, tanga waziva kuti iwe uri kudivi ripi. Nokuti ukati the early bird catches the worm. Yes, I'll be the early bird. Aizve iwe usingazivi kuti uri worm, uchadliwa uzodzika kuti uri worm wadova mumuromo meshiri yacho. Ukanzi the worm inononoka kuuya ndo inowana dzimwe dzadliwa. Right? Proverbs 18:13 verse 22. A good man leaveth an inheritance to his children's children. The wealth of the wicked inodliwa nevari righteous. Saka ukaenda kuchechi kwenyu, kuchechi kwaunoenda ikoko uri wicked, pastor vako vari righteous, Bible rinovabvumidza kuti vadle wealth of the wicked. Chinhu chinonzi wicked chii? Munhu anorarama life nacho asi uri kuita chinhu chinonzi wicked, chinhu chakabhenda. Uri mukristu anokona pono, but uri mukristu anoacta holy asi asiri holy, blasphemy. Mwari vokuti okay, you are wicked. Mukuna mwa wicked. Pastor vako orarama mari. So if your pastor is righteous, vanobayika nekudla mari yako uri wicked. Zvakanyoko ndiri kuzviverenga panapa, ina handisi muparidzi but ndoverenga zvandiri kuona panapa. Hence a good man leaves an inheritance, moral stability and goodness to his children's children. The wealth of the sinner find its way eventually. Okobara miraini kuze mapastor amuri kuti ari kudla mari dzenyaya, haasi kutombodla mari zvisiri pamutemo. Ari kudla because they are righteous, imuri wicked. Pastor vanga vambozvibati ndanchiona pona, ndanchiona. Okay,
Okay. Waenda kuchechi. So I see the one watosowa 1000. Pasi watotenga Lamborghini. Vari zvandozi mata ndozvidai ngatirege kuseva sadza nemumvuri wedoto weshiri mumvuri wehunza. Right. Munokwera muchiona pono dzevakadzi vakadai vakadhodha vakadai handiti moenda kumba reality yokika mumvuri wehuku wauya worara nomukadzi wako wasara futi the whole day uchiona uchibika sadza rako uchiri monya sadza rako roibva uri pakura womirira mumvuri wehuku kuti udarike. You are living a lie. Pane pazvinozokufind out guys ndaneta manje aiwa ndaneta kusvika chihure chatopinda muno. But now iri pande kuti what should we do? Zvino Leon watibudza kuti ndozviri kuitika. Shamwari pane 3 options. Usati wabika sadza rako mumvuri wehuku uri kuona, don't focus on mumvuri, focus on huku yacho. Right? Usati waidzinganisa cheka kuti pauri papa hapana huku here imwe usa waste energy yako chidzingirira huku. What I'm saying ndezvokuti wazviona kuti iwonoda ma-Black Americans ndo huku yacho kai. Cheka right around kuti chii chiri kukutadzisa kuroora mu-Black American. I can't marry a Black American because I'm married. Chii chiri nani kudivorce wonoroora mu-Black American wacho wogara nehuku yacho. Kana uchida muto wacho woisa mufiriji wongouya uchingozoisa zvinoda ngorarama uchidya mumvuri wehuku everyday uchiseva pasi uchidya nejecha waseva pasi mumvuri huku yacho yafamba waseva apa mumvuri. Kuseva mumvuri kura kuti uri kubuda murelationship yako iyo. Kare kwainzi kubuda murelationship zvinhu zvakabe ndakuona unoziva chii kubuda murelationship ka chinhu chakatonaka stere kana isina kuenoenda. My mom ari kutaura miretone. Right. So vanhukadzi nevo munenyu magrupu muri kuona muri kwera muchingoona huku dzacho dzimanya muchingoseva mumvuri wachona musvika kumba moenda kuchirume cheichocho chiri kuona ma-Black American. So muri 2 unhappy murelationship mese mune life dzenyu dzakadai so. Ma-parallel lines hafi akambosangana. Ma-parallel lines kana uri marriage yakadai so hazvifi zvakaita kuti musangane, hazvifi. Parallel lines will never meet. Ma-parallel lines will never meet. So ndiri kuzama kuti wakaona relationship yako yakadai iri parallel, stop that relationship nekukurumidza uchiri young uchine energy. Pane vana listen, ma-parallel lines nyange ukaisa vana nyange ukaisa dzimwe chene pakati apa haafi akasangana. Ma-parallel lines haafi akasangana. Vana havafi vakakusanganisa. Kana bvunzai vanhu vakazvizama. Vanhu vese vakazvizama vabvunzei. Vakazama kubatanidzwa nevana. Tiona vakagarira vana, bvunzai vese vakadzi vakagarira vana zvakazoshanda here? Zvite no guys, ndatibvunzai vanhu vese vakagarira vana kuti zvakazoshanda here kumberi uko.